Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kunzvimbo yekwaNeuso. Chandingade kutanga kuzivisa vanhu kamandlovu musati mamhoresa vanhu ndechekuti pekutanga patakaunza nhau tichitiza naMadzibaba nemota, vanhu vakatiblema kuti veDrewmas Media maakutiza naMadzibaba. Why? Chandingade kukuzivisa ndechekuti dzimwe nguva tinotanga tatarisa temperature kuti akamira sei. Isusu takaona kuti paigona kuita zvibhakera, uye zveveruzhinji vanga vaine hasha. Saka isusu zvokuzopesa taamunyaya dzekuti zvazodii takaona zvisingaite. Saka ivo Madzibaba vakatipa kondisheni yekuti nditaure nemi kunge pasina vanhu. Isusu kuti taizodzokera Harare tisina information nekuda kwokuti vanhu vanoda kunzwa, taisaitira vanhu, taiitira kutora navo. Ndo zvakaita kuti tize navo tichienda navo kure. Asi nhasi zvido zvenyu kunyanya. Aiwa, zvido zvenyu kunyanya. Valaleli makaya abanengi benu belisithethisa lisithi Drewmas Media kungani alabaleka lo Madzibaba. Abanye benu besithi hayi lina Drewmas Media lathengwa ngoMadzibaba, hayi kunje. Kodwa ke okwenza siyenze njalo kwesinye isikhathi ukuthi asebesinanzelela ukuthi singakhuluma labantu bendawonye sokungavusa ingxabano phakathi kwabo. Ngakho ke sabesenzela ukubana sigcine ke ukuthula ngaso sonke isikhathi. Kodwa ke namhlanje sesigcwalise ukufisa kwenu. Sathi ukukhuluma lo Madzibaba endawonye lo Madzimai. Shumba vazhinji vanga vakuti takaitirwa mteuro. Aiwa, kana vabata mteuro vakagona, inga madzimai vakataura vanuti pamuteuro here vakaipa. Aiwa, hanzi pamuteuro vakaipa. Naizvozvo kamhuri yeZimbabwe, nhasi uno tiri kukuunzirai Madzibaba toti namadzimai nai vari pamwe chete. Tinzwe nhau yavo, nekuti uyu ari ega ari kutaura zvake, uyu ari ega ari kutaura zvake. Uyezve nhasi tina natete ndo vatichatanga navoka. Tinzwe kuti vari kumboti chiiko, sei vakatadza kuraya mwana wavo. Akunzima. Namhlanje ke sithe ukuthi siliphathele uMadzibaba endawonye lo Madzimai. Siyananzelela ukuthi uMadzimai wayelokwakhe ayekukhuluma. Asinanzelele njalo ukuthi uMadzibaba wayelokwakhe ayekukhuluma. Sisizama ke ukuthi sibahlanganise ndawonye sizwe ukuthi kuyaphumani. Namhlanje njalo sathi ukukhuluma labo anti abayibo ababehambela indaba zakhona phambili, sizwe ukuthi kathi bona bakuhambisa njani, abalayanga yini umntwana kwahamba njani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Thadiwana Shekuthama. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
atete vemusikana. Zvandiri atete vemusikana ndofunga musikana yakandiudza zveshuwa. Inini ndini vadiki vakuru varipo vakaenda kurufu. Saka zvandiri musikana atete vemusikana ndofunga inini akandiudza zvechokwadi kuti ndine chi ndine pamwiri. Ndikati kuchechi kwenyu uku kwamati mimi mune pamwiri pemuprofita. Maini mukoro uno hauso kudaro. Kwemimi maitirei izvi? Zvikanzi aiwa tete inini zvizhinji zvinozikanwa nemukoma wangu. Saka inini ndandichinetsana nani nababa. Saka baba vaendofunga vakamboenda kwasisi vangu kuri kunzi demo. Vaenda ikoko vanetsana paya. Saka inini ndakazoona ndikati wow aiwa hapana chakaipa. Asi mimi munhu wenyu ari kupi? Zvikanzi munhu wangu anogara kupi? Ari kumaraini kwaanogara. Ndikati wow. Saka pari zvino inini satete handei kwemukoma wangu tinonzwa nhau yenyu nekuti vana bhudhi izvozvi vachatitandanisa pano. Toende papa muri munhu ane murume mainini. Inini ndakafirwa 2016 nanhasi ndiri pamurume wangu. Ko imimi izvi makazviitirei? Ndopa takaenda kwemukoma wangu ndobva tanotaura. Sisi wangu akabva ati nyaya iyi handidi kuinzwa. Imboitambawo iwewe. Pamwe ungaikwanise. Ndikati aiwa sisi hamudaro. Isi toda kugadzirisa nyaya kuti vana baba vakativhunza. Tisu takatadza. Tinzwe kuti zvakamira sei tichivarondedzera vana baba nekuti tichadzingwa. Murume uyu achatidzinga pambapa. Todii? Ndobva tafamba taenda zvechokwadi kwemukoma wangu. Tasvika kwemukoma wangu kuye. Ndobva tati handei mune gumbo zvikanzi chimboyei chipedza. Ndobva ndati mune gumbo kuti muende uko chiregai ndononzwa munhu wachona zvamuri kuti mimi mune gumbo tinzwe kuti tiri kuwirirana here nemunhu. Ndofunga takafamba tasvika muganga ndobva taona mainini ava vakatoti uyu munhu wacho. Ndikati wow ndiye munhu wacho. Zvikanzi ndikati Madzibaba inini munondiziva here? Zvikanzi handikuzivei. Ndikati neni hatizivane. Saka imi muri kuendepi? Zvikanzi ndikuenda kudhamu kune vanhu vandiri kudi vandoda unoshandira vakandimirira. Ndikati aiwa tine nyaya handei kwani kwasisi sezvo tichiri padhuze. Ndofunga takatorana tikaenda pasisi vedu ipapo. Ndikati sisi ndadzoka nenyaya iya. Zvikanzi wow ava Madzibaba vakati izvo nini ngiki. Ndikati kwemimi muri kunzi mimba iyi ndenyu here? Muri kuzivana here? Madzibaba vakanditaura kuti mwana wanzvadzi yenyu akanditi ina handina murume. Ndokunyengana kwandakaita naye. Ndikati wow saka imimi ndiri kuda kunzwa kuti imi makagara naye here? Zvikanzi asi ndikati wow kana makagara naye ndobva vati izvo inini kana ari kuti ndine mimba yangu inosunungukwa November kana kutanga kwaDecember. Ndobva ndati wow izvozvo handimuri kuona kuti munhu ane vana vakura kukliniki uko havatodiwi. Vanodiwa mari yekuti tiende kuSt Michael's. Kana taenda kuSt Michael's vakanditi alright ini ndichaga. Ndikati ko preparation izvozvo anoiwanepi? Zvikanzi aiwa ndichazvigadzirisa. Ndikati alright through ndaona kuzvarwa kwemwana. Ndikati saka ini ndobva ndatora zvangu ndobva ndaenda kupi? Kumba kwangu. Ndaenda kumba kwangu ndandakatarisira kuzvarwa kwemwana. Mwana sisi vangu vakazofona vachifonera mwana wangu ari kuHarare akati chiudza mainini kuti kwaitwa mwana. Ndikati alright kwanzi mwana ai? Zvikanzi musikana. Ndikati alright ndiri kuendako. Saka kuendako ndibva ndati harige ndichange nekwaatete vangu kuHungwe. Ndofunga ndakakwira bhazi rangu ndikaenda kuHungwe ndikanogadzirisawo zvazviri kuHungwe ikoko. Ndobva ndadzoka ndobva ndavata pasisi vangu mangwana kuseni. Ndofunga ndakatanga kuraini ndichiuya ndakaona bamunini vangu vanogara nemurume wavo chaiwo mainini. Ati ko mainini vaendepi? Zvikanzi vaenda kukiriniki. Ndobva bamunini ava vanditi pano pakaitwa mwana. Ndikati mwana ai? Zvikanzi musikana. Ndikati ko vaendepi? Zvikanzi vaenda kuchipatara. Ndikati alright maka iwewe chienda unoti kuna mai vako vandimirire kuchipatara ndoda kuona mwana. Bamunini vanobva ndati ko mwana anonzani? Zvikanzi ndichanonzwira kuchipatara ikoko. Ndofunga ndakaenda ndinotora bhegi rangu kwasisi ndakapesana namainini vabva vaenda kumba. Ndikati zvavapesana ini ndakuenda kwangu kumba. Ndobva ndaenda kwangu kumba ndikati ndichadzoka. Ndisati ndadzoka inini kwakauya Mogeni chanengeta auya zuva risati rambobuda. Ndopakati officer ndikati zvaita sei? Zvikanzi budai. Ndobva ndabuda. Officer ndofunga akanditi kune nyaya dziri uku nyaya dzemwana wanzvadzi yenyu. Isusu hatina kurara tarara kuma1. Saka angaida kunojamba mwana kupi?
kune murume hamene kuti nyaya iyi munoizivawo here. Ndikati aiwa inini nyaya zvechokwadi ndinoiziva. Isusu takapedzera nemuramo wangu pakuti nokuti vakati patichatangira pachazvarwa mwana ndopanda ndakadi ndakamirira zvikati manje mukutodiwa kuti muyozogadzirisa nyaya. Ndikati aiwa zvina kuipa ini ndobva ndati zvanzi ofisi avo madzibaba vati vachauya kuno naiyo mwana wanzvadzi yenyu. Ndikati wo hapana chakaipa ndovatarisira. Musi wavakanzi vari kuuya havana kuuya musiwo vakazouya mangwana acho kuseni mainini vega. Asi chemangwana racho bamunini avo vakandifonera vakati inini handisi kukwanisa kuuya ikoko ndiri kuenda kwachanakira. Ndikati ko imimi munogoti hamisi kukwanisa kuenda kwachanakira sei? Imimi ofisi hati tigadzirise nyaya iyi. Ndobva vati aiwa handisi kukwanisa tine munamato uri kudi uri ikoko. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Mainini vazosvika vega ava takapesana futi pamba pangu ipapo ndobva vazouya zvikanzi inini ndanziuya ikunoko pane nyaya iripo nyaya yabamunini venyu. Ndikati hapana chakaipa ivo kana vachiuya nekuno hapana chakaipa toitaura nawe hapana hatina watakaona kusvikira bamunini ava muridzi wemurume wemukadzi vauya vakatondoona ndiri kubhedroom kwangu ndichitochinja zvikanzi tete ndiri kuda murume mukadzi wangu. Ndikati hapana chakaipa zvichokwadi toziva kuti mukadzi wangu ndiani uyo murume wokutanga. Ndikati hapana chakaipa zvechokwadi ini ndanchitogezwa ndichitochinja ndakutochinja ndanchitouya naye inini ndinoziva iwewe inini handizive chikomba icho ini ndoziva imi bamunini. Akatsvukisa ziso akati ndogona kutema munhu izvozvi. Ndikati hamutemere munhu panapa munotemera munhu kumusha kwamakaroora inini munomusha ndakatoroorwawo ndiri kutowo mumusha ume vamwe vanhu. Ndofunga takazotorana akatouya nechingwa chake nenhingi yake nedhiringi akati ndaigira mai kuitira mukaka. Maini ndofunga wakaramba dhiringi. Ndikati ndipe kuno ndirinwe. Ndobva ndatopiwa dhiringi riya ndobva ndatonwa. Ndobva tatorana nemurume wedu uyu tasvika pamagirosa ndabva taona ofisa uya. Ofisa akati muri kuema ndandakatokumirirai panapa. Ndikati wo ndobva ati handeitese handiti. Ndobva tatofamba zveshuwa tiri tese tasvika apo isusu ndobva takona ndobva taenda kwa madzibaba. Madzibaba vakanditi panapa aiwa hande tinonzwa kwatete vangu mai Bhaureni tinotaura nyaya iyoyo tiri ikoko. Ndobva tauya panapa naofisa ndobva tatota ndofunga mai ava vakati inini nyaya dzazifa nevavava ina handidi kudzinzwa. Ndopatakanzi aiwa ndakavabvunzei ava kuti nyaya chi ina handidi kuinzwa. Ndofunga ofisi akataurazve zvakanaka nakati imimi inini ndichamukira kupi uko nautete imi mozoteera kupi kwamubayira sezvo ava madzibaba vanomhan'ara. Ndikati wo saka kana vanga vanomhan'ara vagomhan'ara isu tisati tapedza nyaya sei? Ndofunga vakaenda isusu hatina kuzokwanisa tobva tafonerwa kunzi muri kutodiwa. Ndikati ini mari yacho handina kwandoiwana takutsvaga mari titevere zveshuwa mari takaishaya ndobva tafopiwa nhamba dzaofisa vamwe veikoko. Ndikati inini ndina tete vemwana uyu handikwanise kuuya ikoko handamari zvikanzi kana mashaya mari chimirirai bhazi utete kana utete yauya mozoudzwa unzi chi kuti kune mapepa ari kuuya mozogarira bhazi. Ndobva tagara bhazi riya rakauya zvechokwadi ndobva taenda ndobva tashedzwa zvikanzi pepa iri rabva kupi kumapurisa mapiwa peace order kuti mamukwanise kusvika kumba uku kwamadzibaba uku. Ndikati ko peace order inogopiwa vanhu tisina kutongana sei? Handiti peace order inoti uyu munhu uyu handidi kumuona pamba pangu makatarisana konyaya yacho yafamba sei? Ndobva zvangotinetsa paya kuti kunyaya yacho yafamba sei? Saka izvozvi takamirira kuti nyaya yacho itongwe ipere. Ndikati aiwa hapana chakaipa isusu ndobva taenda kumba isusu kwemurume wedu uyu. Ndofunga takaenda kwasisi Mairozi ndobva ndavataurira sisi kuti sisi inini ndauya namainini asi bamunini tanga tiinawo vaenda vakadai itabva kwazifa tikadai ndichirondedzera sisi vangu. Ndobva ndatorana kubva sisi vangu vakati manje inini manhingikiri wona ndine gumbo iwe uchivaperekedza kupi kumba kwavo. Ndobva tatoenda kumba kwavo kuya ndobva taona bamunini vakarara. Ndikati bamunini ndauya nemhuri yenyu. Ndofunga takasvika tarara kudaro mainini vakazosumuko inda ndakotsira ndatobatwa nehope nekuneta ndobva vauya kunoko. Vasvika kunoko kana vanga vachinzi vada kuzvisungirira here pano ndizopepuka. Ndikati ko vanhu zvikanzi takatoenda nezuro kwamai Bhaureni. Ndikati ko imi maigoenda muchindisiya sei mese imimi nemurume uko ungadai mandimutsaka
kuti ko imimi ko chamamuchaendera uko chii mungadai mamira tadi tazoenda tese mangwana ndofunga ini ndakazopfuura nepano ndikati ko ndobva vandinondedzera zvokuti ini ndandakakugaririrai uku kwamheno vakanga vanzi inini ndine kadhi rangu rine mari ndobva kwanzi ndandakakugaririrai mwana wanzvadzi yenyu akasvika panapa akati izvo tete vane kadhi rine mari saka ko iye zvino nguva ino iyi manga musati mauya ndikati inini handakuziva zvese izvi isusu mari ati tanga tisina ndobva ndabva panapa ndobva ndaenda kwana sisi vangu sisi ndobva ndataura kwakabva kwaishayika mwana watete vedu ko sisi muri kuzvifambisa sei zvikanzi ini ndiri kuenda kurufu ndikati komanje nyaya yacho haina kupera zvikanzi aiwa muchaipedza maenda kupi kwamubayira ini ndo maziro andinoita nyaya yacho asi naitete nawi muchiziva matiyo ese muri kuziva kuchikomba muri kuziva kumurume wenyu uyo nekuwenyu mwana sekuona kwenyu ndiani ane mhosva pautatu hwavo vese vakakanganisa handiti munhu wani tiudze wano kuti handinoti vakakanganisa nekuti mwana wanzvadzi yangu munhu anga ane murume handiti ka murume uyuwo chikomba chedu ichi pakanga chanzwa kuti uyu ane murume vangadai vakasiyana vangadai vakasiyana panguva iyoyo kuti sezvo uyu atendi nemuuyu chikomba tataura nacho chikati kubva pandakangonzwa chete kuti munhu ari meri ndakabva ndati no aiwa kuti no vakaitirana no vega vasina isusu madzitete mukati ndofunga sisi vangu dai vanga vari pano vaipupura zvimwe zvinhu ini ndakutobatira pamusoro handizvizive asi ini zvandoziva zvichukati takatorana nechikomba chedu ichi tikaenda kwasisi vakati totangira ipapo kana mwana azvarwa saka ini ndandiri panguva yekutangira ipapo kuti alright toenda kunoonekwa here kumadheni kuti tione kuti mwana uyu haasi weuyu here asi uyu ndo zvandandakamirira zvino hazvina kuitika saizvozvo teteroda mashinga here vanhu vanochengeta mwana wanzvadzi yangu sei vasingamutenda kuna naatete handiti maona taizopedza nyaya iyi zvino hatina kuipedza kubva mavambo kusvika kwokupedzisera hapana kana akambouya kwaatete dai pasina kuti uyu mogeni uyu mupurisa uyu akatenda kwaatete zvaizofamba sei aiwa akandibvunza kuti inini munhu wamunokwanisa kutaura naye wamunowirirana naye anokwanisa kusolva solution ndiani ndikati kuna tete vangu vekwanyatsanga ndati kuna tete vangu vanyatsanga zvanzi nichibva pano chiendai munorara kupi munorara kwamaitemba ndo musi wandakasiya mwana maini nava vari kunzi vakabva musi wesande mande chipiri chitatu china friday ndo pakwazosvika kumba kwangu inini ndachingoti mwana wanzvadzi yangu ari kumba handina kuziva kuti ari mumaraini imomo kana ndokwavaiwanana nechikomba chedu ichi ini handizivi mataura kukanganisa wenyu musikana mukataura kukanganisa kwechikomba ko uyu murume wenyu hapana pakakanganisa murume uyu havakakanganisirana inini ndati ndiri mudiki kuna sisi vangu vakuru inini ndogara kwangu pavakakanganisirana apa inini papo ndanisingatombopaziva ndakatozoziva through nyaya iyi yedu yenhumbu yauye ndambonzwa musikana aitaura kuti uyu murume wenyu anenge ainyima bonde ipapo akatombotraya kuda kuemphasiza kuti inini zvakatozoitisa kuti pamwe haana rudo zvakabuda pachena asi nemaongororo andaita atomboda kutraya kuda kuti inini chakazondiitisa kuti ndizokabira hangu kuna baba ava inawe kuti vainyimwa bonde apana munamato wakashanda aiwa apa ndo pandiri kuti panozikanwa nasisavo nekuti ava mainini vaenda vachinotaura kakuna sisavo saka inini kuna sisavo vana kuzotaurawo kwandiri kuti mwana wanzvadzi munin'ina ndiri kusangana nezvekuti havana kuzoda kutaura kwandiri asi ndakazozvinzwa through pamimba aiwa papiristogona kunge ndakazvikanganwa hamene tete ava ndaonana navo kwandiri ndakanetsana navo tete ava ndikati tete inini ndiri munhu anogona kunzwisisa handiti chekutanga uyu muzukuru wenyu anga achiziva kuti ndatamba naye ndinini
akatanga kutaurira nyika kuti asususu ende uye anga asina kundiudza kuti ane murume ndichitaura nateta inini tete zvandichaita vakanzi mutengere preparation ndikati handitenge preparation ngoda kuti mukadzi wachiuya kumba kwangu pane mudzimai wangu ini akanditi December ndo pandikuita se pandikusungunuka but December yakadarika January yabva yadarika February ndo paakazoita se ndo paakazosungunuka nditi abva auya kumba akati ndazotaura newe ndikati inini handisi kukwanisa kutaura newe uri wega kana uda kutaura nenini ndoda kuti titaure pana tete vako zvikanzi aiyo tete vangu Mairozi andiwirirane navo ndikati why iwe usingawirirana na tete vako Mairozi ndimi handisiri sei usingawirirana ndikati chimira iwe inini handisida kutaura newe ndiri ndega ndokuda kuti wewe kana mukaenda kwapatu vakambondifonera ndiri kwapatu ndikavataurira kuti imi mamai handisida kutaura nemi nekuda kwekuti muri mukadzi wemunhu handiti mukadzi wemunhu ndiani alright asiri mukadzi wemunhu kanga awenyu makanyengana pandakamunyenga achinditi handina murume anditi anditi andinyenga ndamunyenga achiti handina murume anditi dei inini ndanyinzize shuwa ndaiziva kuti ane murume ka ndasingaonai kuma introduction ndasingaonai kuma introduction pamusoro indimbobvunzawo handimukonoti aiwa ndakambobvunza zvisati zvapera maintroduction aya vakaenda navo kusiri kuna naatete no zvokuti dai vakaenda navo kuna naatete ndo pataiziva kuti zveshuwa mwana wanzva dzedu ari kubuda achisiya murume rega ndikutaurirei ini handiende kuna natete venyu imimi aiwa ndikureva iye uyu kuti akaenda makaenda naye kana ndichiva kuma introduction ndichida kuita introduction ndoya kuna tete vangu iye ndiye anozoya neni kwamuri saka inini ndauya naye kuna tete tete vakanditi mukadzi wemunhu handiti tete vanditi mukadzi wemunhu handiti vanditi mukadzi wemunhu iye vakanditi enda unobvunza mbuya vake ndaenda unobvunza mbuya vake ndakabva ndatongodedzera kuti aiwa mukadzi wemunhu handichada sapa kuti handichada ndopane hondo yese zvakazonzi ndane nhumbu yangu ndakati kunyange wakaita nhumbu yangu asi uri mukadzi wemunhu ndiri kukumbirawo kubvunza vakati havachada vari vega here pasina mbuya abhoyi inini ndosaka ndati dai mbuya bhoyi vangu ari panapa ndi vaigona kutaurawo chokwadi ava vakatombondifonera ndiri kwapati uko kwete manje ndikatotaura kuti imi mamai handisi kuda kuti mundifonere pafoni yangu zvokuti makatoenda pane murume ariko ikoko ava vachitoita nharo ndakati ndine mafoni nhamba evanhu vakawanda ndabhuloka kuti vaiti vakasvika panawe votora foni nhamba vondifonera ndiri samwe saka ini ndasisataure zvakawanda ingoti urit handisida zvokutaura ndobhuloka ipapo nditoni yamwe andatotaura kuti aya mafoni nhamba avaitora vaifona kuti ndini amai maka ndoti imimi ndakataura kuti handisida zvokutaura nemi ini ndine mukadzi wangu imi mune murume wenyu handitika zvatakatoita ipo pai ndisingazivi kuti mune murume its enough ini ndaizviziva here kuti pane mimba inini ndakatozoudzwa mukunzwa alright inini ndakazoudzwa kuti ndine mimba ndatone mudzimai wangu handina kuramba kuti kana mudzimai wangu aripo anditi handina kuramba anditika kuti handina kuramba inini kuti handina kuramba inini kuti iwewe nemimba yangu handiti ndakataura kuti iwewe wakakonzeresa ndiwe kuti uite mimba wakundiudza ndine mimba yangu but ndine mukadzi wangu chimira iwewe kana waita mimba ikazvarwa pautaura kuti December inenge ichizvarwa handiti nichabvisa mari yangu toenda kumadna vanogona kusvika ngotaura because mimba takatazira chi December kana kuti ava ndakataura navo ndakati handasitasira mimba November kana kuti chi December handiti mimba iyi haina kuzozvarwa chi December yakazozvarwa chi February ndikati ona pamadates edu isanga takatarisirana kuti ndoye mimba handiti adarikidza saka pamari yakuda kuti tiende kumadini toita sei saka ndopari tiwebvisa mari iwewe ini ndakati dei madates atanga tawirirana kuti
ndowe ari kuzvarwa mwana. Inini ndaibvisa mari yangu ndochienda unoona kuti mwana azi wabamaka here kana kuti ndwa. Apa nditi muri kunzwa kuti imimi ndimuri kuti kwanze makakonzeresa kuita mimba. Kuita mimba kandiyei. Kuti muri kuti makakonzeresa. Kana munhu akauya achinditi ndane mimba yako iwandizi. Indakatamba naye ndotichi. Ndotichi. Saka inini uyairela one murume wake. It was in December. Makati never mind kuti mimba yazvara January. Never mind kuti mimba yazvara December kana kuti March. Chinhu chatiri kungoda chete DNA test. Saka inini that was my mission. Ye DNA test only chete. Sezvo imi makataura kuti isusu kana mimba yazvarwa ndopatichatangira ndopatichidawo kutangira isusu manje imimi muchumakanya kuti siya isusu aiwa azvinetse imimika ngatiisei pakati nepakati imi moisa hafu ndoisa hafu toenda kumadheni aiwa kana aiwa mimba yazvarwa February yanga chinzi December imi 42 weeks andipenge in 7 February up to January kana imimi ana mai ndokumbira kubvunza kuti aya mani ngani ameno pamwe ndambobvunza ndokunzwirai munhu 17 monaka pese pauno 17 but pakasvagwa vanhu vakawanda vanonyazo muda kubvunza itinzwe mubvunzo wenyu uri kunanga kunani kune vese kunyanya kuna madzibaba ndaida kubvunza kuti kureva kuti musi wa 17 April ndo musi wavakatanga kuvata vese here kana ndo musi wavakapedzisira kuvata vese madzibaba maunzwa kamubvunzo hanzi pindura hei ya unoto 17 April kundosvika kana usvika ndamai ndakatamba nawo ansikira ndakatamba nawo from 27 March 3 April kunana 17 asiri kuno vanogona kundikurira vanhu vandaka 17 April ndakatobuda usiku ndichienda ndakazodzoka musi wa 21 vanhu vatopedza kuita independence kana independence yakaitwa nesiku ndototi pandaigara kumba kwacho vanogona kutobudza kuti dzishuwa musi wa 17 hours but kutamba nawo amai handisikura ndakatamba nawo maybe musi wa 17 April warutaura ndandatone munhu wandaifambidza naye ndasatonyanya kugara pano kuja ndaitobuda naye ndichienda ndichidzoka nokuti anga ari pacho ndakavabvunza ndikati mai ava makatamba nawo here zvechokwadi vakati ndikati saka kusina kwachaenda nyaya ivo ndobva vati tichakungomirira mwana kana azvara varida kutaura motaurisa nekuti muri kure ini hangu chandinongokurudzira kuti kutaura kuite kushoma uye manzwire aite mashoma kuenda kumadn test kwakanga kukosha ndokunopedza zvose kumadn test ende ndokunozorodza kutaura kwekuitika kwose saka vanhu ngavaende kumadn test wedza baba ngavatsvage mari kana kuti mai yekuenda kumadn test kana kuenda kune vemahara vari kuvana tina chivachikumbodwa kumaredhi kana tina chemugabe vanotora vanoita madn test pacheni iyo pisoda yacho iyoyo tikudzokera sandapedza kutaura pisoda yacho isu mazire inongopiwa nemupurisa ipapo here isu mazire atinoita ndekuti pisoda inotofambirwa yatonopiwa kukoti ende ine irikutotishamisa kuti pisoda within mahours pisoda yatovakuaisinagarwa pasi saka tinokumbirisawo kuti navanga vemapurisa enharaunda ngaite zvinhu chaizvo zvokuti isusu nharaunda tigutsikane kuti tine polisi nevanhu vanoti gaidhopa upenyu noti kana ndikaenda kumapurisa atisoti inini mupurisa anongosoti papo ngikini pisoda isu mazire de pisoda anotoenda kukoti saka iyi totishambisa pasina madays pasina mahours patone pisoda ndapedza amai ava ndakavati tiende kwamubayira chogararisa vakaramba ndikadedza sabhuku mafumu handiti vakatina handitongeswa handiti ini ndabva ndaona kuti pamusoro pazvona ipapo kumba kwangu kwakwaya vanhu handitika vanga vane macheni nepfimbo vakaonekwa vakatsurwa nemapurisa kuti hazvizii zvanditika ini ndikati hatisudaita zvinhu zvoviolent ini handida kuramba kuenda kumadna nekuti ini ndakaitaura mukadzi wangu aripo handiti asi ini chandakaramba pana mai chekuti vanouya usiku kumba kwangu chimbomira nitaura
vanouya usiku kumba kwangu andi vachida kucommunicata neni inini andi ndakati handicommunicate newe uri wega ndoda une hama dzako handiti kuitira zvatinenge tataura mangwana sekutaura kwakaita nava kuti pakutanga imimi baba pamakauya kumaintroduction muchirambirwa imimi anditi maifanira kuuya futi kwatirana tete isisa nditi ndakabva ndaona kuti taita wrong handiti handifanira kuramba tichita wrong handiti zvoratidza kuti hatina break handiti saka inini apa kuenda kwandakanoita ndinotora pisod haina kutongwa ipapo kunzi pisod asi avakazi ndavambofanira kumira kuya kumba kwangu tichimirira kuenda kukoti musi wa13 pamusoroyi ipapo patiri kunzi ava vakazoenda kwamubayira vari vega tinofanirwa kutoenda tese inini ndobva ndafona kumapurisa kuti isusu kuno kutashaya mari ava vakanga vatofanira kutungamira kudhara mangwana acho ngimusi wacho naiwo vakatotitangira kuenda isu taizofanirwa kuenda mangwana acho iwayo ndo atakazotitashaya mari ndobva mupurisa atouya nepisodi ava ndati ava amai ava deivo vapurisa vacho navo ngaripo vaitaura ava mai vakaramba izvezvi ndikatakana kuti tifonere kwete zvakaitika ndezvekudai izvi musi watakaenda uko takagadziswa naofisa chanengeta vakati sinsi imimi mati imimi hamuna mari maimaka ndachikugadzirisai zvomoita imimi mangwana mumbomira moenda kwamaijo ndemaijo vanga varipo panapa moenda kwamaijo monorara ikoko handi ndiye munhu amati ari padhuze anogona it was about around 12 o'clock handiti zvakakwanziri munorara kwamaijo then mangwana ndoyandokutorai ofisa chanengeta vakadaro nangire ofisa vaiva havana kuuya vaiva maijo vakati ko chanengeta havana kuuya nemunhaka iyi the second day ndopandakati nini saka chirega nditesei maijo chirega ndiende kwanyatsanga ava vanga vatofonera tete kuti mai makanga vachiuya ikoko ina ndichakwanisa kuita sei tete hamuna kufonderwa kunzi aiwa ini ndakafonerwa kwanzi ina ndichakwanisa kuuya ikoko ndikuenda kwachanakira musi waitokuuya vese tete vanga singadzire nyaya vakazoita kufonerwa ini ndananzi mai makanga vaende kwambaira which means there is a secret behind haimona yavakatamba ina I never knew kuti vanhu avacha noti avagadzirisana uri kuonaka isi aina handikutaura nhau dzenida kuiti foni ndinayo togona kukupai mofonera amai vakatiti uyai tikugadzirisa aiwa tisomanya kwambaira isusu fonerai mira ndipindure ava vari kuti tofonera amai vakati hetigadzirisani vari ana tete here vemunhu kana ana tete vanga yane matemo kana nhau yane matemo yane kuwirirana ndi panopinda polisi pakati pedu ava vakanzi nekuti nhau yangu achinetsa vaida DNA mupurisa akati uyai kana taura tatadza kugadzirisa nhau yenyu tokuitai toitai anadai then ava mai ava mabva varamba sakana varamba mai ava zvakanzi mai tokubatsirai sei because imi madna amuri kuda isusu semapurisa tinogona kukupai emahara ava mai vakanditi kana imimi mune fiwel It's not easy for a woman to need a handiti vakaenda kwamubayira vari vega isusu ndobva tazi peace order vari vega ivo nemupurisa uku ndiye akatozouya kutotipira peace order yacho kuno uku ini ndakatomirira ndakukwanisa kuenda kwanyatsanga ndakatonzi mirirai bhazi ava vane vakabvuma pekutanga zvisina kumbosvika pese pazvasvika ava mai vanga vasingade kana kuti masabhuku dearipo vakaramba kuti handii ava vakatakadzima kwana zvakanzi handitongwe takataihorei ava vadaro ine ndekusaakashedza makatanga kushedza mbuya boi nemhuri yavo mukashedza gomba handisida kutaura nemukashedza maibhaureni saka kana musingatauri nitaurai chokwadi vakandakatedza baba faro sabhuku wangu nababa fari makaziya nyaya ndikatedza muyava vekwavo ava vakaramba saka izvezvi kufonera mupurisa ukamutaura kuti amai vaitaura rafa vaitaura mushonga inini hangu ava mai ava inini chakangondirwadza ndechekuti ka apa vaigona kungogadzirisana vega
nhasi uno ini naatete ndakubva kwanyatsangani tsoka ndichiuya kunozoteerera asi atete vamwe vari papa haifanirwa kutanga kwandiri zvangu nyaya asi imwe yese iyi handiizivi asi ini ndikungorwadzwa kuti Sunday kusvika Friday zvichingochengetwa ana atete vacho vasingazvizivi. Chirongwa machinzwa tongai tinzwe. Zimbi ndaba asazi ukuthi lina libone njani njengokubona kwenu uhlelo alithini kuhamba njani. Naizvozvoka maona kachimwe chikonzero chaita kuti titize vanhu noise. Hapana chinozonzwika manje. Hapana chinozonzwika. Uya anenge achida kutaura uya achitaurawo zvake kunzima. Wonke umuntu ebesefuna ukuthi ekhulume ngesikhathi esisodwa. Naizvozvoka manzwa zvataurwa nemativi ose. Naui iri kuenda futi kudarira mambo. Naui iri kupfuurira mberi. Naizvozvoka mugoteerera kuti zvichafamba sei kudare redzimhosva. Kunzima. Asi Shumba, imi munofunga kuti mwana ndewani? According naamai mwana ndowamadzibaba. According to imimi. Inini ndo handipanzwise nekuti mama ava kava vanga vari munhu anga ari pastress. Saka mastress remove akawanda. Alright. Madzibaba anogona kunge akarohwawo mucrossfire nekuti pekutanga makanzwa baba vachitaura kuti vakauya vaine mwana wavo. Tobva tati 1 uyu atiri kuziva uyu 2 avo vamwe varipo avo hatizive kuti ndevani zvakare. Asi madzibaba vanonzi vaita seiko? Vari kunzi namadzimai vaipinda pakawanda. Nevemaraini makanzwa vachiti izvo vakamitisa vana vakasiyana. Saka panoti netse aiwa tichangoona kuti zvofamba sei kuti chokwadi chibude kunzima. Valaleli angazi ukuthi lina lithatha njani emakhaya khona ngapho libona ngani umntwana ngokabani kahle. Umadzimai nxa echasisa yena uchaza ukuthi hayi umntwana ngokamadzibaba. Mina kulomunye umuntu engake ngangena laye ngesikhathi asona leso singazi angcono sidinga ama DNA kuhle indaba yangikhona ilungisiswe kube segcekeni. Kodwa ke hayi indaba ayipheleli khonapha iyahamba iyaqhubekela phambili kudale. Naizvozvo ngatisangane mune zvimwe zvirongwa kwanhasi takumirira pano. Takumira pano njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba. Tadiwa Nashe Kutama. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,